mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi nhasi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanamai vari kuchengeta vana vane urema. Asiwo tinopemberera hugamba, humare, hushingi huna namai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tina Gogo Nyaradzo 4 pence avo vari kuchengeta mwana akasiyiwa nemunin'ina wemurume wavo. Mwana uyu anonzi Ruben ane makore 26 uye ane dambudziko rekuti pfungwa dzake hadziiti zvakanaka. Gogo 4 pence, zuva iri mukuriona sei? Rakuita kuti mukwanise kunyatsokohwa zvakanaka ka? Ari kukohwa zvakanaka hapaisina bhosi takatofa kudhara. Chero mvura ikatonayazve hapaisina chachibatsira. Chibage chamakarima hachina kuita mushe. Hachina kumboita mushe. Chakatsva nezuva pamachura apo chakutanga kuvhurura mvura ikabva yaenda. Saka chakabva chatooma kuoma chakadaro. Saka gore rino hazvinotombotiitira zvakanaka. Hazvinomira mushe. Ndichitanga kusvika pandaona silver hair ndati nhasi ndinozoita gogo chaiwo silver hair isina kana dhai risiri tinted. Pana tinted. Munoziva kuti kuna Robert mari yakawanda kuti waoneka kala ka. Manje rangu rakadai ndiri grade 7. Rakatanga muri mwana mudiki. Ndaitotambudzika. Nokuti chokwadi parakachena ndachezvo ndaitotanga ndairidzura bhozi rakatanga apa saka ndaidzura vanonha titi wangu kutodzura kwauri kuita kutori pahasha ndichachena musoro wese. Saka ndakatozoona zvakataurwa zvinhu zvechokwadi ndizvozvo musoro wese watozochena. But aiwa kakatindi kakanaka. Gogo, dambudziko riri pana Ruben rakatanga sei? Ari mwana mudiki here kana zvakatozoonekwa Ruben akura? Kutaurwa kwazvo vanonzi akaberekwa akadaro. Vanonzi vakaberekwa vari matwins vari 2. Wese vanga vakatoita zvakaita Ruben izvozvizvo. Mwana wacho akafa kumaronjero kwaigara, kumapurazi kumaronjero ndokwavaigara nevabereki vake. Saka imimi muri gogo vaRuben. Mwana wenyu here because nokuti akaberekwa kumapurazi kwaigara zvakafamba sei? In fact uyu mukomana ikoko baba mukuru wake, mukoma baba wake, vakamutora iye aine 5 years. Aine 3 years. Andaudza achiine 5 years. Asi vabereki vangu vachiriko. But poverty. Vangu vari vanhu vari kutambudzika. Saka baba mukuru ndovaigara kuno. Vati zvirina nditore vana kurerutsira upi? Kurerutsira uyu. Vatora vana ava 2 ava. Vakugara navo. Saka musikana akazokura wakaroorwa achibva aenda. Baba ndokusara panapa vainani vana Ruben namai guru. Saka mai guru ava vaichengeta Ruben avo vakazotsikwa nemotikari mutaundi vachienda nababa nokuti baba vangu vakastroka. Vaenda nababa kuchipatara parinyatwa. Saka wakati ndipindewo mutoireti baba vasara kumashure vachiteera vakatiteera enda unopinda mutoireti. Vasati vatombopinda mutoireti vakabva varwa nemotikari pakopa kabhana paya. Watofira ipapo. Baba vakazosvikawo vangoona vanhu vakaungana vakumira munhu asi vakazoziva Zambia kuti Zambia iyi pfuurai munhu watoona kuti ndivo. Saka ndo zvakaitikawo pana maiguru avaichengeta Ruben ava. Zvazopfuura baba vakazosara vega. Vasara vega chechi zaijai ndipo vakazoona hazviiti vanokumbira mukwasha. Murume musikana uya tita ndichikumbira kuti muchengete baba. Vaya vaigara kwaseki, vanogara kwaseki. Ndobva wabva kuyoko nemhuri yavo bvaibva kugara panapa nasekuru vachengeta baba, musikana aichengeta baba naRuben nevana vakewo. Saka in fact vakagara panapa 2 years vari pano. Saka baba manje pane zvavakaona zvanga zvisingavaitiri pakurarama.
ndobva adzoka kumafundisi akati imi ndanichikumbira kuti hapano here munhu wechikuruwo wandingagona kuchengeta nawo naye nokuti handina kugara zvakanaka. Ndobva mafundisi ati baba imi makura izvi hazvichaita kuti muti mungatore mudzimai paeji yenyu ini hazviite. Ndobva wadzoka asi vakaramba vachishungurudzika mukati memwoyo wavo vachidzokera futi tisaka makuti ndifere ndikunetseka pakurarama. Saka mufundisi wamwe wakazonzwisisa wakati kwaona munhu aramba achingodai zvishuwa pane zvisiri kuitira zvakaita sei zvakanaka. Zvichireva kuti mimi ndo pamakazowanikwa nasekuru vepanapa. Muchibva mauya Ruben atokura-kura? Angati kurei. Magara naye makore mangani Ruben ine? 11 years. Iye zvino sekuru vakashayika. Sekuru vane makore mangani vashayika? Vane 4 years neratu 5. Iko zvino Ruben ane 26 years. Ndezvipi zvekuti munoti kunyangwa akura kudaro asi haagone kuita ichi nechichi? Kuzvigeza miri wake chaiwo uye haakwanisi uzvo. Most of the time ndiwo kutogeza mukamwa chaimo. Dambudziko riripo ndekuti haagoni kuzvifungira, ndiwe kutoudza kana kutotitsvaira bosi. Panenge taimboenda parutendo horo pokuti tidzidziswe kuti kugara nevanhu vakafanana naRuben zvainzi itai kuti mukipei bhisi mudzidzisei kuti utsvaira nekudii nekudii. Saka iye haagoni kuzvifungira, ndiwo kutoudza zvakati zvekuti iye zvine zvinenge makatasa Ruben akangofanana nemwana mudiki. Aiwa, mwana mucheche uyu. Mwana mudiki uyu. Kondisheni yake makatsanangurwa ronzi kondisheni ipi uye vakamboedza kumurapisa here? Pandakauya panapa sisi wacho vachiri panapa iye vakamboenda naye kupi? Vakamboenda naye kwaRara hospital vapuwa makadhi nemapiritsi avakapiwa ekuti anopota achimwa akurara. Saka pavachizobva panapa vakudzokera kumusha kwavoko indasara naye. Mapiritsi aya ndaimupa pandakatozoona manje kuti mapiritsi aya akutoita problem. Anga angoti paanenge akagara anenge achingokotsera kana kuti tsvina akungozviitira tsvina. Saka ini ndakabva ndastopa ini mapiritsi engati izvi hazvibude izvi. Akutobva nyaya kupusa kwokuti haana chachatombokwanisa kana kudii. Ndakabva ndangostopawo mapiritsi yayo. Panguva yamakatanga imimi kugara naRuben nasekuru ndezvipi zvekuti munoti ndakauya ndichiti ndikuya zochengetana nasekuru asi ndakanga ndakuremerwa nezvizvi? Zvairema panguva iyo ndezvekuti sekuru vangu vari pakondisheni yekuti vaita kuita vakarara tsvina vachainzwa kuti inobuda. Vangu ari munhu anozviitira uye Ruben ndakamusvikira achizviitirawo futi ari munhu anoita tsvina mubhurugwa. Ndo dambudziko ndakasangana naro. Ndakapinda bhizi tsvinu ndo yandakapinda. Saka kwakutanga kutotrena kwakutanga kuti iye zvino izvi achazviitira. Aiwa, anozviitira kana akarwara. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeape matambudziko ari kusanganikwa nawo naGogo Forbes nokuda kwekuti Ruben ane dambudziko? Matambudziko pasiri zvokuti kurama kuchikava ndizvi. Matambudziko andiri kusangana nawo ndeyekuti ndinoshayiwa sipo because Ruben ane dambudziko anonwa udzi.
Saka magumbezi ake kana mbatya zvokuti hembe apfeka nhasi hembe mangwana agoipfeka futi azviite. Magumbezi ake anonhuhwa time to time bhozi sweti yake chaiya inobuda inoita sei inonwisa magumbezi. Saka nditori suppose kuti ndofanira kugara ndiine sipo. Saka sofa izvozvi bva kwakaita sekuru upenyu huri kunetsa. Ndikunetsekana kutoshayiwa sipo yacho, chekudya chai chai chikutonetsa. Chikundinetsa. Especially kunyanya sipo pasipo apo niye mukomana uyu pakaipa. Nokuti kana akarwara vaipai anoita tsvina mburukwa. Anomuka akaita tsvina. Saka itori challenge yandiri kusangana nayo. Ko Ruben muchanya kuti akarwara anozviitira anotaura here kuti ndiri kurwara nechakati kuti muzive kuti mubatsirike naye? Kwete ataure, ndotoita zvokutoona kuti semunhu wandajaira kugara naye wandinogara naye kuti uye munhu asi kunzwa zvakanaka. Iye haatotaura. Aiwa haatotauri. Saka munokomuniketa naye sei? Anonzwa ka. Ukataura anonzwa. Zvawamuudza ndozvaanoita. Iye zvino izvi Ruben anochengetwa nani? Munombobuda here kuenda kunotengesa kana kumbobata-bata? Izvo zvazvikwanisiki. Tindibude ndinotengesa because munhu wakanyanya kujaira pakurarama ndini. Saka in other ways pamazuva ndekuti kana pakatita munhu anosara pana painaye anoramba kutambira chikafu. Anotongora zvinobva kunani kwandiri inini. Saka kuti umusiye apa pamwe pacho ndinototya bhozi akambosvika patime yekuti aimhanyisa vanhu vorodhoro. Vana vadiki takatoneta kuenda mapurisa nevanhu. Kana muenzi chai akatoya pana ini mwana wokoyo airova aimhanyisa anomhanya. Saka apa sofa kuti ndachitotrena mbijana kunyange baba pangu vari pana pasati vachaya vairohwa naRuben. Ndikatongobuda inini chete anosara achinetsana navo. Asi kana ndiri panotya. Munhu anotorespekta kuti ndini. Saka apa kuti ndibude panditori ndopari. Chero kuzvimunda kwatinoenda naye tinitori tese. Saka idambudziko rimwe rokuti nditiwo ndiendewo kunoitawo mapart time zvinoita vamwe zvanaimboita kare. Kare ndaienda baba pangu achiripo aiwa ndaita nemapart time taisara aina baba pano. Saka zvinezvi ratodambudziko kwandiri. Kuve ukama imi makarorwa mwana uyu aripo kare atokura. Ive ukama kwana baba vanomugashira here, vanombouya here, vanombomutora here? Nekondisheni yaari hakuna anomutora kana mumwe chete, hapana anomuda. Ukama anavo wemba vamai ake anotonawo 2 vatatu nemwari kumapurazi. Hakuna anomutora, hakuna anomupa kana help kana kai, hapatorina. Hakuna anomubvunza futi kuti akadii. Mukoma wake chaiye wakasara naye nyange akamira apa nandizivi kwanogara, ndikuzoona anogara kwakuchurasi. Chero iye musikana iye anongonzwa seki nandizivi anogara, anongonzwa seki. Saka Ruben abva angoita wenyu muri mene? Ruben ati ngoita wangu ini ndega nekuti hapana anomucheuka, hakuna anomupa kana kodesipo kana kai. Munorarama sei naRuben? Mataura minye kuti pamuri ndo paari. Anofarira kuitei? Munomboimba here? Munoenda kuchechi here? Kuchechi ko kwakagamuchirika here? Ndizvo. Kuchechi tinoenda. Anofarira zvokuti vanhu akuimba anoda zvokutamba zvokudhensa izvo anozvida. Haiwa akichemka donzi maisa radio mumba mamufadzi. Ndo hobby yake iyoyo ndomutotaura kwangu ikoko. Ndochiti anofarira. Haiwa anda music. Chero ngaroti akuimba zvekuchechiri mumba aiwa mamufadzi. Anofara. Ndo zvaanoda, ndo zvaanofarira izvozvo. Kuchikoro akamboenda kuchikoro here kana kuti imimi mavapo pane paakamboendawo kuchikoro here? Idambudziko iroro ramatonditaurira remwoyo wangu. Bozi haana mvura aendeswa kuchikoro kana birth certificate haana. Bheti rekuti mwana aberekwa haana. Vanonzi vabereki vake vakafa vasina zvitupa. Saka hapana akamutoresa bheti. Ndakambozama kuenda kusocial welfare kuda kuti nditi atore bheti, sekuru vachiripo, banguru vacho vachiripo, kwakanzi kunodiwa hama dzamai vake. Ina hama dzamai yake ina ndinowa ndinoziva. Saka angori munhu. Ndakunzwa musaranya yekuenda kurutendo huru. Uchi ndo tinosangana nevamwe tichidzidziswa nezvavanavo. Imi
zvakakubatsirai sei kugamuchira dambudziko ramakasvika ririmo kare mumusha mamaroorwa, kugamuchira Ruben kuenda kwamakaita kundosangana nevamwe vane vana vane matambudziko? Tikasangana zveshuwa tinotaurirana matambudziko. Pamwe pacho ndinoti rangu dambudziko ritori nani pane akatakura vamwe, otaura chokwadi. Matambudziko arimo muvanhu, otaura shuwa. Zvakandibatsira kugona kurarama nemunhu akafanana naRuben. Aiwa, zvakandibatsira nokuti takadzidziswa kuti kana muri kumba itai kuti akeep busy achimuchiditsvaira imboti isvikawo mapredator zvino. Zvakandibatsira ndochokwadi. Dambudziko rekuchikoro iri idambudziko rangu remwoyo wangu kuti haana mvura aendeswa kuchikoro bari mwana mudiki. Imi munoti kana ndichitaura naMwari ndiwo munamato wangu uyu. Inini munamato wangu chokwadi ndewokuti kana ndakamutarisa mwana uyu hongu ndiri pano pamba handiti ndikuda kwababa wake vakandiroora tikachata muchecha nditika ndinaye ndiri kumuchengeta taichengeta tiri pamwe nababa, baba vakashaika ndasara ndinaye. Saka pamwe pacho ndinombobatikana kuti kusaka apa inini ndikamuka ndisipo nhasi achazovei mukomana uyu Ruben uyu. Hama dzake vasingamude, vasingamugamuchiri zvaari. Saka achazoita sei pakurarama? Achavei? Zvinonditibatei, zvinondishungurudza. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndezvipi gogo 4 penzi zvavanoti vakabatsirika nazvo zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavakatakura? Shuviro yangu yekuti dai ndagona kubatsirwawo nekuwana sipo. Sipo niye kuti mukomana uyu magumbezi ake anoda kugara achiwatywa. Iye wacho anoda sipo yekuti ageze. Iyo zvandoti kudai somukatasa mumba umu washeni yakazara, sipo hapana. Chekuti ndiitewo ndachishaya. Ende nguva zhinji pamwe pacho tinoremerwa nekushaya chikafu chaitangosha chikafu nemwana wekushaya chikafu chekudya. Apa nobva atarisa kaimini. Nguva yandasvika yayara pakudya ndakupihwa nemi. Apo nongosina chekumupa. Anenge achimutenderera pauri pakutora kuti hapana zvatonetsa. Saka idambudziko rangu rokuti ndishaye chekudya nemwana uyu. Zvinondikanganisa. Kutaura chokwadi. Dai ndagona kubatsirikawo pokuti ndiwane chekuti ndikwanise kudyawo nemwana. Chechitatu chimwe ndechekuti dai ndaigona kubatsirwa iye nini ndakamboita munhu yaichengeta huku pano. Asi nekuti danga racheri ranga risina kuda sei, ranga risina kusimba. Vakomana vachitora huku dzacho dzaibva dzabiwa. Saka ndaiti dai paiwanikwa vanokwanisa kundiwakirawo danga rakasimba ndigone kupfuya huku dzokuti tikwanise kuita sei, tikwanise kuraramawo nemwana wangu. Chechina ndanga ndichikumbirawo kuti dai paine vanokwanisawo kundibatsira kuti akwanise kuwanawo kwaanogona kuendawo kunodzidziswa mabasa emaoko. Izvi pamwe zvingabatsire kunyanya pamwana. Adzidziswe mabasa emaoko chekuti akwanise kuti aitewo chekuti iwo mangwana chinogona kumubatsirawo mangwana pamwe ndogona kumuka ndisipo. Poitawo anokwanisa kuita sei kuti aendobvawo naye haazogona kunyanya kuremerwa nekuti anenge ane chaanokwanisa kuti aitewo chekuti agone kuzoraramawo mangwana.
Saka ichocho chinhu chichemo changu chikuru kwazvo kuti dai pagona kuwanawo organization kana chikoro chekuti vamutorewo adzidzewo mabasa emaoko. Mumashure pane vakamboedza kumuisa muchikoro kuti amuna kuzvinzwa kuti havanambobvira vazomboedza kumuendesawo kuchikoro. Kwakamboedza kuenda kuJairos Jiri. Vakati hanzi tine list yakatokura. Kana nhamba yakwana atomakoreka. Ndakatoona kuti hapana. Ikoko ndipo tikazamawo but tazombonzwa aiwa kune chikoro kwadzana kudiko panodiwa mari yekubhadhara bhazi rinotakura iko kwacho unobhadhara mari choita kupi zvandazvishairawo pazvinhu. Saka takangogarawo asi ringe riri dambudziko remwoyo wako kuti mwana anenge achikutenderera zvaari kuita izvozvi hazvibude. Saka paanenge achitenderera like zvokuti anenge achitenderera imi munenge ungori mashaka kuti mundombogara makangoreva aiwa ndomusiya angu achiita ini ndiripo. Kana anoita kupinda anopinda mumbogara. Asi zvekurova vamwe zvazviya haachaita. Aiwa zvino haaite asi akatodenwa kuti vana vaipura chiri kana vachipfuura apa vanodedzera vane zita ravanomudedzera unzi ane zita raanogumbuka naro ravanomudedzera naro rokutuka. Saka anobvaita hasha. Imimi munonzwa sei muchinzwa vana vachidedza zita iroro rekutuka kumwana wamutoziva kuti akatosi kuona mwari akadaro? Vemuraini munomu vaidaro kunyanya vana. Aiwa ndaitozopedza naenda pamadhoo kuvabereki kuti aiwa ndikumbira mudzi vano kuti vakazokwadzwa neuyu ini zvorozonzi andikumapurisa mwana nyakwadzwa vanonzi bhadhara kuendesa mwana kukiriniki zvibude. Saka mumashure maitombobhadhara vamwana anenge avakuvadza sei arove anosandudzira zvakasimba. Aiwa zvikuru vachibhagera aiwa arove anopusha bhozi anomhanya kamunhu anomhanya. Saka mwana angamusiya apa aitobuda naye kurodhuku kupuchira obva atodzoka. Vabereki vozingi vauya manje pano vakurwisana pano. Kune vamwe vakatozomurova chaizvo pano kutodonhedza dhoo rekutoiritu tora chihuni madhina kumutema kuti ndavanga musoro ivo vachiziva kuti anorwara. Zvakatoiteka izvozvo pano. Unoziva kuti dzimwe nguva vanhu vasinganzwisisi vanotaura mashoko ekuti anofa abata iwe mai. Iye zvezvi makati imi makamutrena kuenda kutoilet anonyatso kushandisa toilet yacho zvakanaka here kana kuti munoramba futi muchingoteerera mumashure? Zvine izvi ndakamutrena kuenda kutoilet asi mai ndikatoona kuti kubuda kuenda zvihombe ndototeera because toilet yedu ibhaketi system yakafa flash system saka ndeyekudira nemugomo. Saka uyu manje uyu akapinda mutoilet zvezvekuti zvekuenda kutoilet kunoita zvekuita tsvina zviya toilet ubva yatobhloka pese patopindira mutoilet toilet ubva yatotanga kutozara inobva yabhloka. Zvekuti idambudziko here kuti pamwe makatocheka naro kukiriniki? Constipation hanzi mudumbu make umu ndakambotenga zvakanzi tengei zvacho kuti ashandise asi ndikutoona dambudziko chekutongoramba riripo. Zvichoita kuenda naye kukiriniki vanobhadhara mari here kuti munokwanisa kungoenda naye? Aiwa anobhadharawo $5. Kana muchienda nayo anotomubhadharisa. Haana kadhi here rekuti vanonyora kuti mwana uyu ane dambudziko haabhadhari? Haana, pakanzi zvese zvamukwanisa kupiwa inopiwa social welfare. Saka social welfare vakati hadigoni kuti haana birth certificate, haana birth. Saka tina help yatinokwanisa kumupa. Kana izvo zvite zvikunzi vanhu vari kunyoreswa kuti vanhu vazodii, vanhu vakaremara vanouya vanoita faira rake kusocial welfare kuti vazobatsirwa nehurumende. Ini ndakatonyorambirwa nenyaya yekuti haana birth, anzi haana birth, saka tina mabatsiro atinomuita. Saka idambudziko. Kugoda kutendai rudo rwenyu harwanikwe nevazhinji. Vamwe vaiti ini ndakagarira pano murume wangu, dambudziko romurume wangu harisi rangu, asi imimi makore awanda kunyange murume wenyu ashaika maramba mungori naRubeni. Toda kutendai kuti rudo rwakadaro irworwo haruwanikwe nevazhinji. Toda kukutendai kuva nesu muchirongwa Twice a Mother uye kuuyawo kwamuri tichiramba tichingokumbira kuti dhaipa bhengi redu rakashama uye rubatsiro rwamunopa vana mai vanouya pano pachirongwa
hapana rubatsiro rwatinoti rudiki, zvingava zvekudya, zvingava zvekupfeka, zvekufuka, kunyange mari chaiyo, nonyaya yekuti zvizhinji zvinodiwa kuti ana mai ava upenyu hwavo kana kuti raramo yavo ive inoreruka mukuchengeta kwavari kuita vana vane urema. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya.